pamusoro Mambo Mutasa. Zita rangu ndinonzi Weston Chigumira. Ndine mwana ane 13 years mukomana akabva kupedza grade 7. Mwana uyu akaenda kumusha kuholiday patiri kumirira kuti zvikoro zvivhurwe tione kuti aende form 1. So ari kumusha ikoko pakaita mombe yepa next pedu yakadzipwa nemengo ichibva yafa. Saka ipapo hapana vanhu vakuru yepo pamusha ipapo. Vanhu vakuru vari kune rimwe side, rimwe divi revillage rimwe chete. So akauya pamba pedu achikumbira mukomana vepo anonzi Sahumani ndauya naye. Achikumbira kuperekedzwa kumusha kune vanhu vakuru kuti anozivise nezvemombe yakanga yafa. So akapiwa mukomana wangu kuti amuperekedze nekuti ndo aiziwa uyu mukomana wepa next uyu anga ari munyowani azivi kuti village rakamira sei. Akapiwa mwana wangu iye mukomana nemumwe zvemwana ari kugara pamba pedu ari kutanga futi form 1 gore rinouya kuti vamuperekedze. Vari munzira kuenda ikoko vachingopfuura pamatakishop ari panzvimbo inonzi Garitsindike. Pakauya mukomana anonzi Innocent wepaMvere. Akasvika kunobata mwana wangu, akabudisa banga, akataura mashoko ekuti uyu akabereka jezi number 9 ndiye wandiri kuda chaiye. Achibva abudisa banga. Vamwe mudiki mumwe wacho akabva atiza. Iye achibva apupudikawo achibva atiza zvakare. Vatiza vakatizira pamusha uri pedyo nepazvakaitikira ipapo. Ndauya zvakare namai wacho wepamusha ipapo pakatizira mwana achisvika. Then ari ipapo mwana akanga ava kutya kuenda kumba. Achiti chitotaurirai vari kumba wauye kuzonditora. Kusvikira pavakazoperekedzwa kusvika vasvika kumba. Then rechimangwana racho baba vakaenda kwaSabhuku kuti vanonzwisisa kuti chii chaitika. Since mukomana akanga atozikana kuti ndi Innocent Mvere aita izvozvo. Vari kwaSabhuku, Sabhuku akati nyaya iyi chimiro chayo regai titungamidzane tiende kwaMvere tione kuti chii chaitika. Vari munzira kuenda ikoko vakabva vasangana naInnocent Mvere. Zvinonzi pavakabvunza Innocent Mvere munzira imomo, Innocent akaramba akati inini handifambi nebanga, upenyu hwangu hwese handitofambi nebanga, saka zvamuri kutaura izvo zvechokwadi mwana ndakaonana naye, zveshuwa ndikamubata, asi pandakapinza ruoko muhomwe handina kubudisa banga, ndakabudisa chikwama. Then Sabhuku manzwira andakaitawo panguva iyoyo vakati shuwa Innocent mazwira atinomuita ari Innocent sezita rake. Haangaiti zvinhu zvakadaro, saka zvaari kutaura izvi ichokwadi. Baba vachibva vadzoka kumba vachitsanangurirawo vari kuvasara kumba kuti ndo zvaitika pamafambiro andaita. Zvinonzi mwana akatanga kuti saka muri kundiita benzi, muri kufunga kuti zera rangu rino iri handizivi kuti chinhu chinonzi banga chakamira sei sei. Muri kufunga kuti handizivi musiyano uri pakati pebanga nechikwama. Saka zvadaro baba vakasara pakati nepakati kuti vanzwisise kuti chamboitika chaizvo chii. Ndo pavakachizondifonerawo vachiti ndo zvaitika kunoku, saka tiri kushaya kuti nyaya yacho toigadzirisa sei. Ndikati kana zvirizvo zvaitika semazwira andinoita, pane nyaya yekutiwo vanhu vekwaMvere vanhu vamakagarisana navo vanga vasatoti vandiudza kuti vazosvika nekuna Sabhuku. Saka ndakatanga kuti madini kuenda kuna Sabhuku kuitira kuti vaedze kukuenzanisa ino vanhu vekwaMvere, nekuti tine nyaya dzekugarisana dziripo dzatinoda kuti tinge tichitarisa nezvadzo. Akati aiwa kwaSabhuku kwauri kutaura ndatobvako, haundikundi kuziva kugara kweparuzevha. KwaSabhuku ndabvako, asi patabva kwaSabhuku tatadza kuwirirana pachinhu 1 nemukomana iyeye
nekuti mukomana ari kutaura kuti inini handifambi nebanga, mwana ari kuti aiwa ndakabudisirwa banga ndakariona banga. Saka ndo pasara nyaya yedu iri stikini. Ndikati saka chimbondipaiwo nditaure naSabhuku. Foni yaSabhuku yanga isiri kuita through. Saka baba wakabva waenda kumba kwaSabhuku, vakafona variko, ndikataura naSabhuku ranga rari chimangwana racho. Sabhuku wakati ndakazosarawo ndikaita ma-investigations angu. Zveshiwa ndakaona kuti mukomana anga achinyepa. Akabudisa banga zveshiwa. Saka zvaari kutaura kuti zuva iroro anga asina banga, akaswera achitenderera pamashops, pamatakshop ari ipapo, ane banga raakanga anaro raanga achibudisa. Saka nekuda kwekuti ini neSabhuku akandirambira, handina zvimwe zvandichagona kuita kunze kwokuti ndautongosiya zvenyaya yacho mumaoko mako kuti wochitsvaga kuti unozviita sei. Ndo kuzouyawo kwandakaita kunoku ndichida kuti ndibatsirwe, nekuti banga maziviro atinoriita chinhu chisina kumira zvakanaka, uyezve chinhu chinogona kukuwadza, chinhu chinogona kushandiswazve mune zvechiwanhu. Handizivi kuti apa banga iri pamwana wangu raakazotaura achiti mwana akabereka jezi namba 9 ndiye wandanga ndichida achibudisa banga, ranga tichida kushanda pazvipi zvacho. Then ndauya kuzomangara nyaya, masamonzi aseviwa, ndakazofonerwa nehanzvadzi yaInnocent. Achiti tine nyaya iri kunoku, ndakanonoka kuinzwawo kuti ndo zvaitika. Saka ndasvika kumusha, ndiri kuti madini kuuya titaurirane. Pakugarisana hazvizonyatsi kuita zvakanaka kuti tinge tichiendesana kumatare. Ndikati sekuziva kwandinoita zveshuwa, nyaya dzakadai dzaida kuti sevanhu vanogarisana tinge tichinzwisisana. Ndosaka takatotora initial step yekuenda kwaSabhuku, tanga tichitotsvaga kugarisana sekutaura kwamuri kuita. Asi makatadza kucomplya nekuitawo cooperate. Ndosaka takazoendesa nyaya mberi. Saka inini kana pane zvimwe zvamuri kufunga zverudzi irworwo, ndinokurifeyai back kuna Sabhuku ikoko kuti mudzoke kuna Sabhuku, ndozonzwawo zvakubva kuna Sabhuku. Then vaenda kuna Sabhuku, ndakazonzwa vaakundifonera zuva rimwe chete. Vari kuti tatotorana naSabhuku taapamba penyu kuti tinge tichitaurirana. Ndikati aiwa pandakurifeyai kwaSabhuku, nyaya yanga isiri yekuti muende kotora Sabhuku muuye naye kumba kwangu, asi yanga iri yekuti inini muchiende kwaSabhuku since manga mukutadza kucooperata zvakanaka naSabhuku. Izvozvi maakuyazve nemunhu akabudisira mwana banga pamba pane mwana iyeye zvakare. Muri kutoedzera kutraumatiza mwana. Saka zvatingatoita ngatidzoke kuneutral vein. Chinzwai kuti Sabhuku wakasununguka riini, todzoka kumba kwaSabhuku, totaurirana tiri kumba kwaSabhuku kana muri kuda kuti tinge tichitaurirana. So takadzoka zvakare musi weSondo, Sondo rineri rapera iri. Tikasvika pamba paSabhuku, vanga varipo hanzvadzi dzacho mbiri dzaInnocent namai waInnocent. naSabhuku akazoti nonoke kusvika, takatopfuura vari pamatakishop ipapo, munhu anombomwira zvake anga achimwira ari pamatakishop ipapo. Then tobva tachitanga kuenzaniswa. Mukuenzaniswa ikoko, Sabhuku vakangorondedzerazve mafambiro akanga aita nyaya. Then hanzvadzi dzaInnocent dzakanga dzichichema kuti since nyaya yanga yaamberi, manga madini kuti muno withdraw nyaya. Ndikati apa pese apa muri kundikumbira ruregerero imimi hanzvadzi dzaInnocent. Ndimi vanhu vandakakurawo nawo, ndinoziwana nemi kunyaya dzakawanda, tinosangana makasiyana-siyana. Asi ndagara handina chandakakanganisirana nemi, zvekuti pamuri kundikumbira ruregerero handisi kunzwisisa kuti muri kundikumbira ruregerero pakuti here ndimi makanga matuma Innocent. Kana manga musirimi makatuma Innocent, ndinotaura kuti imimi hamuna chamakatonditadzira. Innocent ndiye aifanira kunge achikumbira ruregerero. Ndataura izvozvo, Innocent ndo paakazouya akati ndiri kukumbira ruregerero zveshuwa. Ipapo ndo paakazobvuma kuti zuva iroro zveshuwa ndakabudisa banga. Sabhuku akati kana wakabudisa banga racho ngatibva tariona seumbowo hwekuti shuwa une banga rawakabudisa. Akaramba kubudisa banga iroro. Akati inini
banga ndakatorasa, ndakasarazve ndakuti shuwa pekutanga akaramba kuti akabudisa banga, pechipiri akubvuma kuti akabudisira mwana banga, asi banga racho akabva aenda kunorirasa. Kwandiri zvakaita sekunge kuti akudestroya evidence. Zvakuita sekunge kuti pane zvaakaita izvi akaita achiziva achida hake. Handina kuzozvinzwisisa futi zvakare, asi ndakaramba ndichizonyengetedzwa kuti ndiwithdrawe nyaya tipedzere pakutaurirana. Asi chakaita kuti ndizorambe ndakashinga kuti aiwa, nyaya yangu ndoda kuti inzwikwe naMambo Mutasa ndechekuti ndakaona ndiri kutaura nevanhu vari kunegotiata in bad faith, vanga vasiri kubuda pachena, vanga vari kutamba mamwe makadzi avo ari paditi. Saka ndakaramba ndakangoshingirirawo ipapo kuti zveshuwa mandikumbira ruregerero pakugarisana, zveshuwa hazvina kumira zvakanaka kuti tinge tichiendesana kumatare. Asi pamakatisvitsa chinhu chekutanga ndechekuti makanonoka, hamuna kana kutombouya kuzokumbira ruregerero. Mwana akabva kumatakishop achiridza mhere yakazika nedunhu rese, asi imi macho hamuna kuuyawo muchiishowa inonzi remorse pachirungu iyeyi. Hamuna kuuya kuratidzawo kuti mabatikana nezvaitika kumwana, uyezve akazotoita initial step yekuenda kuna sabhuku. Ndisu panyaya yamuri kutaura yekugarisana, ndisu tiri kutotora masteps ekuti tiedze kugarisana nemi mushure mekunge matitadzira, asi imi wacho hamuna chamuri kuita chiri kunyatsa kuratidza kuti muri sensiye. Asi zveshuwa ndakunzwa ipanapa kuti makumbira ruregerero. Ndaungoti nyaya yedu ngaichiende kumberi yonzwikwawo naMambo Mutasa, uyezve wachiziva wane background yekuti makauya nenyaya, makazouya muchikumbira ruregerero pane zvakanga zvaitika, tochizoona kuti tinonzwisisana sei uyezve tinogarisana sei pahukama sekutaura kwamuri kuita. Asi pane nyaya dzisina kundijekera pamaitikiro akaita zvinhu. Ndosaka ndauya pano Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvino zvichokwadi. Pachakaswa nemhosva. Wadari batsiro. Pamusoro Mambo ndinotwa Innocent Mbele. Nyaya yakaitika Mambo ndeyekudai. Ndaibva kubasa. Ndakanonoka kubva kubasa nderacho. Kubasa kunabasa kana nyaya yebanga. Alright, okay. Ndotoro kuti zvataura wakabuditsira mwana wake banga. Chosatu kana kuti handizvo here banga wakabuditsa here. Right Mambo, ini banga ndandina ndakaribata. Asi handina kubuditsira mwana. Kana wanga wakaribata itinzo wakaribuditsa. Ndizvo. Kana wanga wakaribata itinzo wanga wakaribuditsa. So Mambo. Ndizvo. Saka we are in agreement with banga wakabuditsa. Saka isusu nyaya yemamiri yakaita ndeyekuti issue is not customary kana kuti iri traditional. It's not. Banga is considered a dangerous weapon chisingafaniri kufambwa nacho in public. Kune mutemo uri mumapurisa wekuti ukaoneka uine chinhu ichocho une mhosva yekuti you are found in possession of a dangerous weapon. Saka kana zvakadaro nenyaya dziri mhodhevhari dzekuurayiwa kwevanhu, dzekuurayiwa kwevana, dzekuurayiwa kwevanhu, zvinoita kuti vanhu vafungire zvakawanda kuti intention yako yanga iri chii, because iwe ukazvisawo kuti ndiwe baba wemwana wauya ari kudzamira ndakutsiwa banga tinini. Intention yekubudisa banga kumwana asiri vezere newe, hausina kuonetsana naye, hauna kuonetsana baba wacho, hauna kuonetsana naye, hauna kuonetsana. What was your intention? Anoziva intention yako ndiani? Ndiwe. Asi isusu we are not dealing with that issue. Tinoda kungotaura kapicture kiri kunze kemagarisirano evanhu. Nyaya dzakaita senge idzi hadzipedzwi nekutaurirana makagara pasi pemuti. Hadziiti because hamuna chamune masoro. Panoda a deterrent measure chekuti iwe mangwana uzive kuti banga harifambi nako. Kana ndichifamba nebanga ndinenge tapara mhosva yakati. Ende dare rino iri manje
harisina pajurisdiction now rekuti ndikutonge kuti wabudisira munhu chii banga makaisa police report hatina kuisa police report. Takatangira kuno tiri kuedza kutiwo pakugarisana kwedu uyezve changamira ndaida kuti pane zvinofanira kubva zvajeka zvakare. Patakaenda kwasabhuku hanzvadzi dzaInnocent dzakati isusu tinewo nyaya yedu ndosaka tiri kuti dai tagona kunzwisisana mukagona kutiregererawo mukawithdrawa nyaya. Tinewo nyaya yedu semhuri yatoda kuti tiedze kugadzirisa iri maererano nebanga iri, nekuti mwana wako iwewe akazotopinda hake mucrossfire asi banga iri rakanga ratengwa richida kutouraya munhu. Chinangwa chebanga changa chiri chekuuraya munhu asi munhu anga achida kuurayiwa anga ari munhu wehukama. Saka tichada kuzogadzirisa nyaya idzodzo kana dzenyu idzi dzapera. Ndosaka ndati banga is a dangerous shit. People, we should not be carried around in public. Ukabatwa uine banga mapurisa mtemo uripo. Saka ndosaka ndati kana mamusina kuisa police report endai muise police report and imini is guardian wemwana. Mwana who is a minor haakwanisi kumira mukoti akazvimirira, asi imini parent ndinoenda nemwana. Mwana worudzwa statement, motorwa statement, nyaya yohandliwa nemapurisa because it's no longer customary, it's now criminal. And dare rino harisitorina jurisdiction because this issue is now criminal. Saka my recommendation ndekuti mimi ndichibva pano chibva maenda to the nearest police station then wamanoripota nyaya. Then sabhuku pamuri kuenda kuripota mapurisa anofanira kunge aripo is witness yezvo makatiraya kuita kugadzirisa nyaya iyo so that banga iri rikutaurwa Innocent riri kupi. Mambo zvakaitika ndezvekudai so ariri banga banga nawo ndatorirasa aiwa wakarirasa. What was the reason why wakarirasa? ndakatoshokekawo mambozi neanasikafamili musondandipona iwe ukashokeka hazvirevi kuti unobva wabvisa musoro wako ubva warasa. Ukashokeka unongoshokeka ubva wadzoka futi bheki kuita munhu ari noma. Saka iwo chakakushoka chii kuti wangaine banga rako iwe? Chakakushoka chii chabva chazoita urasi banga rako? Ndati iwewe wakashokeka banga ngerako ashokwa futi ndiwe. Chachakushoka chii iwewo wakabata banga rako? Banga risiro munhu nderako zvakaitengere kuti uriburitse ufamba wakariburitsa. What was the intention? And intention iyoyo ndiyo yakazokushoka iwe uri pachezvako kuti pei pamuda kutobatsirwawo kuti unetone mweya uri mauri wakatoenda kutenga banga. Saka mweya unofanira kubatsirwa. Saka what is important is for you to say the truth kuti no sekuti wanakuwa kuti zveshuwa banga ndatinaro and wanga uinaro asi what was the intention yekuti ubudise banga uchibudisira mwana uyu? Mwana akanga akanganisa chii? mambo anobudisira mwana banga itodya mengo ndichitobva pamashoa chakuzvinzwa nyaya iyi criminal. Imi michibva ipanaro banga endai motese moripoti nyaya iyi kumapurisa. Mapurisa oita sei? Oenda chii? Oenda nyaya yavo. Asi chandikuziva ndechekuti banga iroro iwe enda wotsvage pawakarirasa because kutorirasa kwauri kuita iri right now handika ukona kubvumwa wega kuti banga wangoinaro zveshuwa sewakarirasa. So is evidence manje inomira zvese zvawatotaura zvatokeptwa nowanhuvisa. Is evidence that is going to be used against you. Kuti iwe kanongorozva kuti banga huna mhosva naro saka wanga wakurira sei? Wanga uri yakamengo nebanga saka chakuti uzorase banga rako chii? Hauchadi kudya dzimwe mengo futi? Mengo dzakapere. Unozikana nekudya mengo nebanga saka wakurasirei banga rako? Asi defect yekuti waakurasa banga iroro zvakubva zvakupenda black kuti wanga uine kamuka intention kasiri kemengo.
enda utsvage banga uende banga kumapurisa unosare ndechi banga iroro. Asi mibambo chibva ipapo chienda kumapurisa vamwe report this case. This is a criminal charge. It's a criminal issue. Right.